Tinokudokesai kunhau dzamanhoko dzanyasi zuva rechimakumi mairi nosere mwedzi uno waChikumi. Mapurisawo kwamutoko ari kukumbira kana paine munhu anoziva wapwerewa iriyo akagotakanura kuwangu wapambiwa nagifti chemhuru pabodzipo naMiriam Bwanali anga ari mudzimai wache akabva atiza. Gifti chemhuru akasara ari kumapurisa mutirongo kureketa kuno apa kwaiwa pwerewa iriwa wari kutotsvakiwa wari kuzikana baa kuti mbanani kana kumusha kwawo kana vabereki wavo wari kuzikana baa kuti mbanani. Ipapa kwaiwa kabatiwa wanhuwa wari kubhuku rokwachakufuna kumudze heno kuti kana paine wanowaziva wagobate mapurisa mabiyangu wapwerewa benhuke kudzimba dzawo. Kwaimba yaMnangagwa yakange yakaita kukuritsa yainhadzisirwapo kare nomari yonyika pawakapinda pakutonga mugore 2017 kwai yatanda yakandomira iribe kupedziwa. Kureketa kuno paribe agoziva kuti sei iribe kupedziwa kana kuti zvakambotekaira sei. Tichagonyepana kana tagozviziva kuti zvakambotekaidziwa sei izvozvo. Kwai nyaya yatapiwa makore okupondiwa uya ichabenhuka kudare rodzimhosva zuva rochitatu mwedzi waGumiguru. Ipapa kwai wari kuchuchisa nyaya iyi ndo wane imwe nyaya yawari kumhanyidzana nayo zvaita kuti watadze kuita izvozvi. Mutungamiri wechikoro choSt Matthias Dzodzo kwaMutasa Maxwell Sambona kwai amisiwa basa. Kureketa kuno kwai amisiwa basa anonhau yokupfa kwaLivingstone. Ipapa tichagoreketa kana paine zvimwe zvinenge zvaburika panhau iyi kuti zvirimbotekaidziwa sei. Tinenge tichindokunyepai. Tiringa nhau dzonyika kwaino kambani yemagetsi yozesa ichakuingidzira kudzima kwayo magetsi kubva izvezvi kusvikira zuva rokutanda mwedzi uri kuuyayo. Kwai ipapa kwaita zvanetsa kugwenya remagetsi rokuhwange zvokutoti paribe agoziva kuti zvichanyatsotekaidziwa sei. Asi wamwe wari kuringa wagoti peno zvino chikuita nozviri kuitika kuSouth Africa nokuti magetsi edu ndikwetinoyaboya. Kwai kukotsora kuSouth Africa kunoita kuti tese tese tipinziwe nochando. Haidi pakaita kunyangariwa, rekai tigoringe tione kuti zvinopera sei izvozvi. Wabasa woZBC kwai wagokumbira kutoti waingidziwewo mari watambirisiwe mari iri nani. Ipapa zvakaita kunyangariwa nokuti paribe agoziva kuti zvavari kuchema zviri nechera ari kutetekera kana kuti paribe. Ende ipapa wanotonetsera kuti wanosenza nowasoripo kare zvokuti paribe kana mubodzi anosimudza musoro kuti kwaiwa kuita zvokuramba mabasa kana kudini. Wanoramba wandondogomera wari panzvimbo yebodziyo. Tindori munyaya dzokutambira dzimwe kwai wana murairidzi pabodzipo nomaticha wachapuwa mabhazi anopota achiwatakura kuwaendesa kunzvimbo dzavanosenzera kubenhuka kudzimba dzavo pokare. Ipapa hurumende yagoreketayo kuti kwai wachange wachipuwa mari dzozvikwereti dzekuti wavake dzimba pabodzipo nokuti wakone kugotenga dzimba. Hene kuti zvichakonekana nizvozvi nokuti mari dzacho dzakabva dzavhiringidziwa nozvawakareketa zviya zvokuti kwai wanhu wakutambibhadharisiwa mari yokuberekana yokukwereta yakawanditsa inoita yakapetiwa kairi. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tione kuti vanozvipedza sei. Hurumende yaMnangagwa ipapa iri kuenderera mberi nozvaindoitiwa nehurumende yaMugabe zvokusimbisa ukama hwavo nomasoja nokutoti ipapa wagototi masoja achiri kusimukira pabasa achatsvakiwawo dzimotika dzokuti wakone kugosenzesa pamusoro pozvimwe zvinhu zvakawanda-wanda. Heno kuti zvichaita sei, asi tinoramba tichiziva zvedu kuti kana taringana nosarudzo sezvataita kuti gore rinouya kuno sarudzo zvinoitika kazhinji izvozvi kuti masoja nomapurisa ndo vanoramba vachindoingidziwa zvinhu zvizhinji. Rekai tigoringe kuona kuti vanozviita sei. WaMnangagwa nyasi waburitsa rimwe kamwe kamutemo kochimbi-chimbi kochizana nogumi nosere kokutanda kwai inonzi SI 118A. Kwai iri kureketayo kuti wanhu wese wakakwereta mari kumabhengi
iri mari yokunze kwenyika vanofanira kuti vaibhadhare iri mari yokunze kwenyika. Haidi heno kuti vari kunyanya kuita sei, nokutoti izvozvi mitemo yavo ndozvavaireketa zviya kuti paribe munhu anofanira kurambidziwa kubhadhara mari yomunyika nokudini pakaita kunyangariwa. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichipera sei. Ipapa pokare wagoreketa pokare kuti paribe munhu achabvumiwa kutengesa mari yokunze kwenyika iyi kana kuti tengesa zvinhu zvaanenge ari kutengesa nomari yomunyika achiseenzesa uremu hwemari yomunyika huri pakati pemabhengi hunonzi pachirungu interbank rate. Paribe pakaita kunyangariwa nokuti ipapa kwaya anenge andobatiwa achabhadharisiwa choupenzi chinogona kusvika mamiliyoni 20 chaiwo mari yomunyika. Heno ticharamba takaringa kuti vanozvipedza sei izvozvi, asi izvi tiri kuziva hedu kuti paribe kuzvinukwa zvinoenda. Nozuro uno tagokunyepai paya kuti bhangi ronyika ragobudisa iro kuti mari yokuberekana yokukwereta yasvika pazvikamu 200 kubva muzana 200%. Ipapa wagoreketa kuti vanhu vari kutora mari dzozvikwereti dzokuti vasimbise mabhizimusi avo achiri kusimukira vanobhadhara mari makutukutu ekupengai. Vanhu vari kutora mari dzavo dzozvikwereti vari vegani vakazvimirira vanobhadhara mari iyoyi. Pokarepo vanhu vanotora mari dzechikwereti dzakaringana nomabasa yavo vanobhadhara pokare mari iyoyi. Heno kuti mbanani wachasara wachibhadhara mari idzi, nokutoti munhu wese anokona kundokwereta mariyo pabodzi poasingabhadhare. Wosaya kuti mutemo wacho wakaisirwei, pokare waisiwa nozuro wakutochinjiwa nyasi. Chii chamboita kuti zvidando idi pakaita kunyangariwa? Ndo chamutengure vhiri rengoro chairo iri. Kambani yowachina Zhejiang Huayon Cobalt kwai yagoti iyo ichadaba zvokuti nyepiwe kuti inofanira kuti inhadzire lithium inonhadzira mabhatiri makore 5. Heno ticharinga kuti zvinokona chere kana kuti zvichaita sei ipapa tinenge tichinokunyepai zvinenge zviburikazvo. Ngatiringedzo pasirese. KuSouth Africa kureketa kuno kudzimiwa kwamagetsi kuri padanho rochitanhatu yavari kureketa iyo kuti pachirungu stage 6. Haidi pakaita kunyangariwa kwaye wabasa wamagetsiwo vari kuramba mabasa wada kuingidziwa mari apa wakuru wehurumende nowakuru wekambani yomagetsiyo paribe chizvinu chavari kugoreketa kana kuita. Rekai tiringe kuti murungu uyu wachamudzinga chere basa kana kuti wacharamba andoripo achindoja achema kurukutu paribe kana chibodzi chaari kuita. Ipapo vari kutoti kana zvikatonetsa vanokona chaiko kutoenda padanho rochigumi chairo kuwachiramba mabasa awa pakaita kunyangariwa. Rekai tiringetse tione kuti zvinoita sei. Kwai kuno 23 wabharashiwa kunonzi kuMelilla kudhuze noMorocco. Kwai nzvimbo iyi iri pasi poSpain zvokutoti zviri kutoita kuhwadza ipapa vanhu vanga vari kutiza hondo vaenda pokare vakumilisiwa paMorocco paye kwakugwarashiwa kugwamiwa kurohwa kusvikira vazhinji vavo vapfa zvakaita kunyangariwa. Rekai tigoringe kuti dzimwe nyika dzichaitawo sei izvozvi. Bhangi robudiriro romuAfrica African Development Bank ragoreketa iro kuti rabvumira kuti paisiwe kambani inonzi African Pharmaceutical Technological Foundation inenge ichibatsira nokunhadziwa kwemishonga yakasiyana-siyana kuti igoendesiwe kuAfrica nom. Rekai tiringe kuti zvichaita rini izvozvi kana kuti ichatanda kusenza rini. Chedu kundoramba takaringa tichigokunyepai. Wari kuringira kuti inobatsira kuti mari dzokutenga mishonga ubva kunze kwenyika dzinoita shoma. Kune wamwe wa46 46 pachirungu wawanikwa wakafa iko kuAmerica kuguta roTexas. Kwai vazhinji vavo vari kufungirwa kuti vanga vari kubva imo muMexico asi wachipinda nenzvimbo dzisiri pamutemo pakaita kunyangariwa. Rekai tigoringe kuti vachazviita sei izvozvi, heno kuti zvichamboita sei. Tichiringadzo mutambo wokupedzisira kwaiwo weFormula 1 vari kunangidziwa kutoti vari kutsigirana naNelson Piquet nokuita zvochisarura ganda zvaari kuitazvo. Izvi zvakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, asi tiri kuti #I stand with Lewis Hamilton. Tiri ipapo muChiBuja, tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.